Ndoda kukubatsira as my brother kuti you are not a prophet, you are an apostle. Musakanganwe pane chiprofita imakaprofita kazviprofita zvitatu. Chekutanga chamakati mimi Adonija achina kuzadziswa. Chechipiri mukati chezvigubhu zvirida kugezwa achina kuzadziswa. Chechitatu mukati muri kuona makofini maviri matatu haana kuzadziswa. Saka God is in it yamaedza kuda kunyadzisa here Mr. Chamisa. Handizive kuti magwaro muri kumabata sei, pane pamuri kurasikira pano. Haleluya hama dzinodikana. Regedzai nditende Mwari panguva yezuva ranhasi. Ndinoda kubatsira hama yangu, is my brother and I love him so much with the love of Christ. But regedzai ndimubatsire zvishomanene Apostle Talent Chiwenga. Ndinoda kuti mubatsirike munhu waMwari. Handisi kuziva kuti muri kupotsa papi kana mukatadza kunzwisisa kuti kana munhu achiti God is in it anenge achireva kuti kudii. Hatingoti God is in it because we are on top of the mountain, because the God of the mountain is the God of the valleys. Saka ndinoda kuti munzwisise kuti hatingagoni kungoti God is in it nekuti taita testimony. Hatigoni kungoti God is in it nekuti tatenga dzimba, tikatenga dzimota, tikaroora kana kuroorwa. The God of the mountain is also the God of the valleys. Is why Apostle Davida anoti kuna mapisarema 23 mukaverenga, Jehovha ndiye mufudzi wangu mukazodzika, munonzwa akuti kunyangwe ndikafamba nemumupata wemumvuri werufu handitye chinhu nekuti imi munene. Kureva kuti God is in it, even in the valley of the shadow of death, God is in it. Ko iye Isaiah anotaura achiti kunyangwe mukapinda nemumvura dzinoyeredza amuyereri. Sei tisiri kuyerera tapinda mumvura dzinoyeredza? Because God is in it. Kunyangwe mukapinda mumarazvi emoto unopisa. Ndinotenda nyaya kuna Daniel chapter 3 munoinzwisisa. Varume vatatu vakandirwa mugomba remoto, vanonzi Azaria, Hanania naMishael. Vari mugomba remoto vakaona kwakatoonekwa murume wechina vari mugomba remoto, kureva kuti God was in it. Saka God is in it yamaedza kuda kunyadzisa here Mr. Chamisa. Handizive kuti magwaro muri kumabata sei, pane pamuri kurasikira papi. Mwari haonekwe nekuti tawina. Mwari haonekwe nekuti taita mari. Mwari havaonekwe nekuti zvinhu zvakanaka. Kunyangwe zvinhu zvakatomira kuita manyamamire nerongo, God is in it. Muri kuona here kuti Joseph atengeswa akandwa mugomba namadzikoma ake, but Joseph ari mugomba ari kuti God is in it. Ndava yaari kuti God is in it ari mugomba, ari kuziva kuti achabuda mugomba agotengeswa. Akatosungwa ngetani dziri muhuro nemumakumbo nemumaoko achienda kuIjipita. Ndinonzwa Joseph achimba rwiyo kuti God is in it. Kureva kuti Mwari vanoonekwa kunyangwe nemunguva dzekutambudzika. Ndosaka shoko raMwari chiti panogumira Mwari, panogumira vanhu ndo panotangira Mwari. Kureva kuti Mwari havatange kana isusu tichinge tisina kugumirwa. Saka mukanzwa vaChamisa vachiti God is in it, imi muchiti vakaruza. Musakanganwe pane chiprofita imakaprofita kazviprofita zvitatu. Chekutanga chamakati mimi Adonija achina kuzadziswa. Chechipiri mukati chezvigubhu zvirida kugezwa achina kuzadziswa. Chechitatu mukati muri kuona makofini maviri matatu haana kuzadziswa. Sei ndiri kuti hazvina kuzadziswa? Nekuti pamakapa chiprofita pakange paine time frame. Ndoda kukubatsira as my brother kuti you are not a prophet, you are an apostle. Regedzai vanoprofita vaprofite. Imimi gutsikai ne the line of your calling yamakadanirwa naMwari semoapostora. Itai zvechiapostora. Vanoprofita vana Dr. Ian Love, regedzai vaprofite. Vanoprofita vana Prophet Tomutiri vangani, regedzai vaprofite. Imimi muri maapostora, dzidzai kudzidza kubva kune vamwe.
Saka Joseph paatotengeswa kuIjipita ari kungoti God is in it. Naiwe Joseph uri kupenga here, hausi kuona kuti uri kutengeswa here nemadzikoma, but iye Joseph mupfungwa make ari kuti zvese kutengeswa kwandiri kuitwa nekukandwa mugomba kwandiri kuitwa, God is in it. Anotopomerwa zvekare nemukadzi waPotifa kunzi wanga achida kundibata chibharo, but paari kutoenda kujere, Joseph ari kuti kunyange ndichienda kujere, but God is in it. Anotodudzira hope dzachief butler kuti kana uchinge wazobuda wozondotaurawo zvakanaka pamberi pamambo nekuda kwangu. Kaverenga bhuku zvakanaka rinoti the chief butler did not remember Joseph. Kwakutokanganwa, but muhanganwa idzodzo Joseph ari kungoti God is in it. Chaita kuti the chief butler akanganwe zvaaitirwa naJoseph inhau yekuti pane hope dzinofana kurotwa naFaro, dzinofana kuzodudzirwa naJoseph. Saka the chief butler kanganwa kutaura zvaJoseph kuitira kuti Faro azorota hope dzichadudzirwa naJoseph dzichazomuita prime minister muIjipita. Saka Apostle Chiwenga, God is in it. Haisiri ngori tiri pamusoro pegomo, kunyange tiri mukati memoto, God is in it. Muchifunga izvezvi kuti vakatogadzana, ati makona vachigadzana mukati zvatopera, hazvisati zvapera, ndavachiprofita chatakaudzwa naMwari, Mwari pavakataura nesu kuti a new great Zimbabwe is coming. Ndinoramba ndichidzokorodza mashoko iwayo nekuti God is in it. A new Zimbabwe is coming, and ndoda kuencourage every Zimbabwean right now. I don't know wherever you're hearing me from. You might be in Canada, you might be in Nigeria, you might be in USA, you might be in South Africa. A great new Zimbabwe is coming. No matter the situation on the ground, a new great Zimbabwe is coming because God is in it. God bless you.